pane kudzidza kwaanenge akaita. So that izvozvo anokwanisa kubva azviita kuti iye aintroduce type yeart yaanenge achida kudino yaanenge ada kuitawo panguva yacho inoyo. Nekuti mungatarisa kumfu Bruce Lee aita inonzi Jeet Kune Do. Then tikatarisa Mr. Ip Man anoita inonzi Wing Chun. Handitika. So mukatarisa ma-actions awo pane pamwe paunoona kuti iwo anozoenda ovhiwa woona kuti no Bruce Lee aita izvi but pakadai so paifanira kunzi padai so. So that vamwe vanobva introduce obva aita kuti Wing Chun modern Wing Chun. Vamwe vanobva aiti iya traditional Wing Chun. Same applies nekarate nekuzogurukwa uta Kyokushin and the likes. Ndo zvinongoenderana zvangofanana nechikristu zvokuti munhu akangowo muFM akazoona kuti no zveFM izvi zvandikunda rega ndichito bato rangu ndorichito waparidzi wekutenda woitawo zvake aivazviona. So that asi yese anenge ari kuita zvemartial arts yese anenge ari kuitawo zvekunamata. Saka pane here pamazita amataura inanondinetsa kudaidzira pane here inonzi iri ndiro hombe rekuzikana kuti zvikanzi uri kuita mati chiine Wing Chun, karate, taekwondo. Taekwondo. Pane here rinonzi iri ndo rekuti ndo vahombe ava. And respect people. I promise to be thoughtful, considerate, never to strike them. I promise to live up to the ideas of the masters of martial arts. Cheers! 1, 2, 3, 4. Uona zvipo kudada nezvipo. Aiwa tarisa minwe zvairi kuinzwa. Tarisa minwe iyo. Uona kastanza, uona stanza. Aiwa vaisiro like vana. Vaisire like. Isa like usavarwadzirirwe. Yo. Zviri kuitikira maodzi chaimo. Ndo mazviri kuitikira, ndo mavanobatikira. Tiri kutaura navo manje. Vari kuuya kuzotaura vega. Tati timboona mabasa anoitwa nevana vevamwe. Woyo. Kufundisa vanhu vanovhundukaka. Ya, inini zita rangu ndoitwa Herbert Laughter Kasava. Ndakaberekwa musi wa 7 August 1988. Ya, ndikadzidza pazvikoro zvakati siyana primary level ndakaita paHartsdale. Then ndikazoita zvakare from grade 4 to grade 7 ndakaitira paOdds. Then ndikazodzidza zvakare secondary level ndakaitira kuOdds High School. Ndo pandakazopedzera ipapo ndingozongopedzawo chikoro ndichibva ndazongoitawo makosi andakaita mamwe acho andina kukwanisa kupedza asi
ndakazokotanga kuita zvemining tichimboenda kwana Chiadzwa ndo pakanetsa Diamond. So takabva taona sezvechikoro zvisina basa tobva tambomhanyira kungoda ya kusvika hazvo zvakazovhara. Ya ndo patakazotanga kuitawo zvimwe zveupenyu tichizoitawo madriver tichizoitawo zvemining in fact. Ndo zvandiri kuita mazuva ano. Yeah. Alright. Ndiri kuona hembe dzamakapfeka idzi. Yes. Uniform yekuchechi here? Yes, uniform yekuchechi. Uniform yekumartial arts. Okay. Ngako ndo mutambo wandinofarira kubva ndichiri kuchikoro, kubva ndichiri mudoko chaizvo. Kunyanya kuma grade ya kuchikoro ndaizvifarira zvisingaiti. Ndofunga ndaingoita mutambo we-PE, physical education. So kuti ndizosvika pazvishoko zvichena izvi wakaita mutambo pakaita makore mazhinji. Okay. Nekuti pandakaita PE ndichizobva kuHartizon ndichizouya paOdzi primary ndakazosanganawo nemumwe murume aiitawo zvemartial arts. So pataimboita marehearsals pama-PE tichispina tichiita sei akangozondifarira akati no ndaona flexibility yako yakanyanya udi here kuti umboita martial arts hauna umboita martial arts kati zvemartial arts ndakambozviita but ndaitoshayiwa munhu anondiitisa kuti. Makasangana naye gore ripi? 97 achiti ndaona flexibility. Anga aonei pakuita physical education PE pa aimboyo like pamacompetition papa vachionawo zvine zvichiita vamwe vana nemamwe maschools. So iye paOdzi akangoonawo inini nezvandaiita, so that akabva angozvifarira akati no senzvimbo yaaigara achibva aona zvakakodzera kuti no rega ndimbonzwa kuti ndokwakuri kubasa kwakewo here murumo. Iyewo pache zvake ndokwakuri kubasa kwake ndowanga uri mutambo waifarira. Okay. Zvokutiwo paakatondiona ipapo akabva atoita mukana wekuti ndakufarira handisiri ndega asi taive takawanda, asi nekuda kwekuti mutambo uyu hausinyori vamwe vanongozogumira munzira nekuda kwekuti unorwadza, asi kana uchizvifarira uine zvaunenge wakatasira like inini ndaizvifarira zvisingaiti. Mukurwadza kwazvo ndaingoshingirira ndichingoita zvakadaro so. So ndiye akambondipusha kuti ndimbokwanise kuita self defense pano nepapo. Okay. Ngatiendei pamati iye akabvunza kuti kwanzi wakamboita martial arts here. Makamupindura kuti chii? Hongu ndakati ndakamboita martial arts. Imi makamboiita we? Ndakamboita but chinoitika mani ndechekuti martial arts yasiyana nefootball. Ekuziva kuti kana ringori bhora ingori soka isoka. So martial arts ine mipandwa kana kuti ine nini zvakasiyana, magroups akasiyana. Kune unogona kuti wakaita martial arts karate, kyokushin, wakaita wing chun, wakaita taekwondo, zvakawanda. So unogona kungosangana nevanhu vanenge vaine mitambo yakasiyana siyana. Umwe akadzidzawo zvetaekwondo, umwe akadzidzawo zvejudo, umwe akadzidzawo zvewing chun. Yese iyoyo inenge iri martial arts. Yese martial arts. Mutsauko wacho chaiwo uri papi? Mutsauko wacho uri pakuti izvoni kune vanodzidza, kune vanonzwisisa zvemartial arts vanoziva kuti kana mumwe munhuwo akadzidza handiti adzidzawo kusvikawo palevel yaakaita ane zvimwe zvinhu zvaanozoona zvinenge zvakafanira kuti zviedherwe pane kudzidza kwaanenge akaita. So that izvozvo anokwanisa kubva azviita kuti iye aintroducewo type yeart yaanenge achida kudino yaanenge ada kuitawo panguva yacho inoyo. Nekuti mungatarisa kung fu Bruce Lee aita inonzi Jeet Kune Do. Then tikatarisa Mr. Ip Man anoita inonzi Wing Chun. Handitika. So mukatarisa ma-actions awo pane pamwe paunoona kuti iwo anozoenda ovhiwa woona kuti no Bruce Lee aita izvi neizvi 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 but pakadai so paifanira kunzi padai so. So that vamwe vanobva vaintroduce obva vaita kuti iWing Chun modern Wing Chun. Vamwe vanobva vaiti iya traditional Wing Chun. Same applies nekarate nekuzogroup kwaita Kyokushin and the likes.
ndo zvinongoenderana zvangofanana nechikristu zvokuti munhu akangowo muFM akazoona kuti no zveFM izvi zvandikunda rega ndichito bato rangu ndorichito waparidzi wekutenda woitawo zvake aivazviona so that asi yese anonga ari kuita zvemartial arts yese anonga ari kuitawo zvekunamata. Saka pane here pamazita amataura inanondinetsa kudaidzira pane here inonzi iri ndiro hombe rekuzivikanwa kuti zvikanzi uri kuita mati chiinechi Wing Chun karate taekwondo taekwondo pane here rinonzi iri ndo rekuti ava ndo vahombe ava? Kwete, ndingati kwete nekuti da kwekuti madzidziro anosiyana, kungosiyana kwemadzidziro maitiro ende zvinozoitika kuti zvaunenge wakadzidziswa izvozvo kana zvaunenge wakadzidza izvozvo ukakwanisa kuzvishandisa nemazvo zvinoita kuti ukwanise kudefeata munhu akaita imwe art iri different neyawakaita. So that akaita taekwondo akarwa nemunhu akaita kickboxing handitika sometimes taekwondo anorohwa nekuda kwekuti wekickboxing ari fast zvakadii kana kuti akazvinzwisisa kana kuti akazvidzidza kusvika pakadii. Alright, I see. Saka imimi chinangwa chenyu ndechei? Yes. Chinangwa changu inini pakudzidza kwangu kwaingova kwekutiyo ndingozvichengetedzawo mukurarama, asi ndakatoona ritoriwo talenda riri mandiri one uyezve chiri chido kana passion yandaiva nayo muupenyu hwangu kuti ndidini ndingofarirawo sesport inongoita kuti ndigare ndiri fit. Tiri kuona mazuva anaya zvinhu zvamuri kuita izvi zvinotori nevamwe vari kuita vachitoita mari ende vachitondomirira nyika kunze. Esport inotoverengwa kunze, inotorekomendwa munyika. Munoda kuti chii kune vanopromota vamwe kuti vasimuke? Mungada here kuri kuti paita masponsors anoti uya tikupromote uya tikusponze uyenderere mberi? Yes, ipapo rega ndingangotangira pakuti izvozvi chinangwa changu ngechekuti tinoona mazuva ano atiri kurarama muzvinhu zvakasiyana siyana. Vamwe havachina infact vana vechidiki vakutora nguva yavo zhinji vachiita zvinodhaka, vari kuputa mbanje, vari kutora madrugs. So inini semumwe wevanhu anerwadziswa kunyanya nevechidiki kuti vasarasikirwe nekeriya yavo nekuda kutora zvinodhaka nezvimwe zvakasiyana siyana. Ini ndakaona zvakakodzera kuti ndimbogurupa wechidiki tichimbovatora kuti ndimbovaintroduce mutambo iwowu weself defense. So that varege kuona sekunge kusina zvimwe zvinhu kunzoko zvekuita. So that vechidiki kuti vasiye zvinodhaka kana kuti vapinde mune zvekukorokoza early marriages vachishayiwa zvekuita. So that izvozvi kubva pandatanga izvozvi ndine a group of young people vandiri kutomboitira navo zvangu kuti vambokwanisa. Vazhinji vari kungovimbisa kuti vari kuuya ende variratidza chido, asi chatoda kutaura ndechekuti pamati mimi kune vamwe vari kuita mutambo uyu vachiita mari vachinomirira nyika. Yes, izvo zviri right ende tinozvikudza nekuti ndine vamwe ndofarira chaizvo vana Wilfred Mashaya, vana Shihan Mufundisi nevamwe vakadaro, so vari mukati menyika ino yeZimbabwe ende vane zvipo. Zimbabwe ine vanhu vane zvipo zvavo kunyanya panyaya yemartial arts. Saka izvozvo hongu zviri right, asi zvinongodependa nemunhu kuti pauri nenzvimbo yauri uri kukwanisa kumaneja kusvika palevel ipi. Saka vana vamuinavo vanobva kunzvimbo dzakasiyana siyana here kana kuti ilocal? Vanobva kunzvimbo dzakasiyana, like izvozvi maodzi ndine vamwe vari local. Paholiday yapfuura iyoyi ndaiva nevamwe vakatobva kuGreen Valley vakatopedza mwedzi wese ndinawo pano vachitouya kudzidza mutambo iwowo. Then ndine vamwe vanobva kunonzi kuNyagundi kumapembe kuruko, kune vamwe vanotobvawo ikoko vachiuya vachitowanawo malessons iwawo. Zvoreva kuti vana ava munotovaitisa malessons kuti vadzidzisa kusvikira vaakutogona. Ngatiti pane akatarisa vhidhiyo iri ari kudawo ari kana Bulawayo, Gweru, whatever kwaari, munoti kudini kune vakadaro? Izvozvo ndoti kune vese vakatarisa vhidhiyo vanoshuwirwa yekuti dai ndakwanisawo kuti
kana kuti ndisvikewo kana ndiwanewo mudzidzisi anodzidzisawo kana uchizvifarira sport iyoyi. Ndofunga hakuna nzvimbo isina vanotraina. Zvinongofanira kuti Bulawayo ukada kutsvagisisa unogona kumuwana Harare, Mutare. Ndiri kuti anenge afarira imi kana kuda kutraina nemi afarira maactions enyu amuri kuita pavidhio rinei. Ndizvozvo. Munoti chii kune ari willing kuda kuzoshanda nemi pamwe ari kuda kutotrainwawo. Ari willing kuti abatane neni. Yes, that's right. No agamuchira nemaoko maviri kunyange uri kwauri ikoko. No kugamuchira unongozviarrange iwe nekuda kwako kuti unozviita sei kuti usangana neni nekuti ini pandiri parapa ndaitodzidziswawo nevaibva kuHarare ndikadzamara ndikadzidziswa nevari kuMozambique. Okay. So ndaitotravela from Zimbabwe to Mozambique kuti ndinodzidza mutambo iwowo. Saka kuzvifarira muZimbabwe hongo arimo asi pane vandakafarira anonzi Sifu Payale wekuMozambique. So I get contact naye tikataura tikawirana. So I used to go there each and every time kunodzidzisa chimutambo iwowo. So kana uri munhu unofarira mutambo waunenge uchifarira zvisinei kuti idistance ipi kana kuti rwendo rwakadini unongodini kure kwega ndokusina musuvhu unotosvika. Unosvika chaizvo. Right, ngatitarisei machallenges amunosangana nawo pamutambo uyu. It's a lot of, there is a lot of challenges. Challenges aripo ndekudai so like pafinance apo. Otherwise vamwe senizvo ndataura kuti ndaitravela kwemba kuno kuenda kwaMutare. In fact ndatakira kwaMutare ndaita na Master Charles Sambare. So that ndikazobvapo ndikazoenda kuMozambique ndichienda kuManika, Maputo, Beira, nzvimbo dzakasiyana. Izvozvo ndaishandisa mari yangu. So izvo pamwe pacho waitokundikana kuenda kuatenda masemina nekuda kwekushaiwa mari. Okay. Saka challenge mari hombe ndo challenge. All right, I see. Ndanzwa mataura zvaCharles Sambare. Ndinongoita wekunzwa Chale rimwe zuva ndakangosanganawo naye ari kungodarika zvekutoti kana ndikazi uyo ndogona kukanganwa. Akaitawo seiko aitawo zvamunoita izviri Charles Sambare. Ndofunga takutaura zvemhondoro mukazwa kuti kune mhondoro dzekwaMutare ndo wakafanana na Master Charles Sambare ana Master Knowledge Nyamoka nevamwe vakasiyana asi Master Charles Sambare hamunhu ari humble. Munhu akazvininipisa kwazvo ende munhu anofara, munhu akasununguka zvekuti even pandaiita navo handina any problem navo. Saka munhu akasununguka kwazvo. Ariko here Master Charles Sambare? Master Charles Sambare variko. Full time varipo muonini vaivaziva vari kudanga mvura navo vakuchikanga but vanotraina zvavo mutown chaimo paCourtauld Theatre opposite Megawatt. Okay, all right. Mune masoko here amunoda kutaura kune vamwe tisati tavhara chirongwa chedu? Mashoko andinawo ndesimbiso nekurudzira kuti kana uchinge wangotanga chinhu chese chine mavambo uye chine magumo. Saka kana wangotanga chinhu kushingirira ndo kunodiwa nekuti kushingirira kunouyisa kubudirira. Saka chinhu chese kana wangochitanga ukashingirira machiri ndona vazhinji like izvozvi zvimizera ndiri kutraina yacho vamwe vanouya just for a month ozoti ndarwadziwa obva watosiya asi kune vanoshingirira zvavo vanotozoita zvichidadiso vanotozoenda palevel iri nane. So noti kune vanoda mutambo uyu hausi nyore musazoone vamwe vakuzviita mofunga kuti zvakava nyore. Zvinhu zvinotorwadza unochema unobuda misodzi unoita sei asi kushingirira ndo chinhu chikuru. Ukashingirira zvinhu zvese ukazvipa nguva yako muupenyu zvinobudirira. Pane pandaida kubvunza pekuti imi mataura zvekuchikoro makakura muine vabereki venyu vese here baba namai kubva muri mudiki paprimary level zvichida kwamakatangira mutambo uyu? Handina kukura zvangu ndina vabereki vangu pamwe wese. Baba vanga vasipo zvavo vanga vasiyana naamai ndaigara naamai. Saka zvimwe zvandaitoita inyaya yekuti semunhu akakurawo ari zvandataura zvaizvo kuti aingofarirwa nevanhu nekuda kweflexibility yaiyo mandiri. Pamwe pacho taitongowana mafree training
Ehe, nandisikabhadharisi mari but baba vacho ndaizongopota ndichibhadharawo zvangu, asi handina munhu akandibatsira kuti ndipushe kusvika pandiri nhasi. Ndaingoshandisa mari yangu, asi ndiri kuprimary, kubva ndichiri mudoko ndichiri kuchengetwa nevabereki. Handina mari yandakakwanisa kubhadhara kana kushandisa pakudzidza izvi. Ndaingodzidza mahara nekuda kwekuti ngofarirwa. Ndaida kuzwa kuti vabereki vaizvigamuchira sei kubva muri mudiki, nekuti tinoziva kuti kazhinji zvinhu zvakaita sezvizvi munyika mwedu ameno kuAfrica kunoku munhu akatanga kuita zvinhu zvakaita seizvozvo kana kuti zvemagitari, vamwe vakuru vaiti ndezveurombe, vamwe vanotoona zvamuri kutoita izvi zvitori zvemagombiro kana kuti zvinotokonzera umwe hunhu usina kunaka musociety. Saka vabereki venyu vaizvigamuchira sei, number 1. Number 2, vemugere navo munharaunda vaizvigamuchirawo sei muchiri mudiki muchikura kwamakazvitangira imi? Ndotenda chaizvo pandakazvitangira inini. Kana kubva ndichikura ndikakuudzai kuti mai vangu chaivo havana mbobvira vanzwisisa kuti ndiri kuita nezvi. Havana mbobvira vanzwisisa kuti vaita nezvi. Asi pandaingozoti ndandisinganetsani nevanhu, ndandisingarwi nevanhu, asi pandaizorwa nevanhu waizongozwa nevanhu kuti marovero anoita mwana wenyu makamupei mwana wenyu, anozodai woshaya kuziva kuti paakazviwanira ndepapi. That's because ndaingozvikipa private, nekuti ndaitoziva kuti vabereki vanogona kusazvifarira. Unozorova mwana wevanhu ukatiuraya ukatiitira ngozi. So unozozwa zvimwe zvacho ndo zvinozodzosa kumashure nekuda kwemitauro yevanhu. Asi inini kubva ndichiri mudoko ndaitoedza kuzvikipa secret. Asi wangu vana vandaanawo izvozvi ndakukwanisa kuvayatrena ndega ndichitovaitisa ndega. Then also munharaunda yandigere ino handina problem nemunhu. Vanhu vese vanotongotifarira ende vanhu vese vanongondipa respect sezvavanongoziva kundiona ndiri. Handitauri nemunhu, handindofarira ndiri shamwari yemunhu wese. Saka unoona kuti kana uchingovangowo munhu ari vicious saizvozvi zvinongogona kungozwa shamwari yemunhu wese. Ngatiti isusu besides nhau dzekuti kutsvaga mari nechipo, chipo ichi chine imwe benefit here besides kuti kutsvaga mari munhu akangozvigona tomboti mwana auya kuzozvidzidzira? Mamwe mabenefits kana kuti zvimwe zvinomubatsira muupenyu pamusoro pechipo ichi tisikatauri zvemari ndezvinhu zvakaita sezvipi? Yes. Izvozvi zvitongoziva kuti muupenyu hwatiri kurarama hauzivi kuti uchazoraramira nyika ipi. Handinozoona. So zvimwe zvinhu zvatinoitisa vana izvi kana kudzidza kwatiri tichiita ukoko tinopinda munzvimbo dzakasiyana siyana. Then unosangana nevamwe vanhu vanokuvictimize. Vamwe vanhu vanosvika votoda kukuita bully. So that pamwe pacho vanokutorera zvinhu zviri zvako. Wakatotarisa wotonyatsa kuona kuti imari yangu yakutoenda kaya but chekuita handina simba nazvo. So kana ukange uri mumwe wamwe wakaita seni kana kuti ukangove mumwe akadzidziswa about self defense, unokwanisa unoziva kuti aiwa handingangosvikirwi nyoresa izvozvo, unotomborwira zviri zvako. Saka chinhu chikuru pamusoro pekuwana mari inyaya yekungozvidzivirira iwe pache zvako. Kuzvichengetedza. Mukushanda kwenyu kwamunoita hamumbosanganiwo here nevamwe vamunotrena navo imi vanoti kana vadzidza semadzidziro amaita aya votanga kufamba vachidenha vanhu kuti isusu hatitangiki mwavadzidzisa, motonzwa kutoti wetakatrena uya mufana we akutofamba achinetsa mumwe. Izvozvo hapo kumutemo wemartial arts kana even kwatinodzidzisa chaiwo hatidi that behavior. Kutraina martial arts hazvide kuti chibva waenda kunzoko unoita hondo kana kuti ibva waenda unoita bhuru, asi kungozvininipisa nekuzvidzora chinhu chakanaka. Hongu wariko munhu haangazove 100%, kunyange mwana chaiwo kamuudza kuti usaenda ukurwizi kana kuti usaende kwakati, anongoenda chero wamuudza kuti usadaro. So vamwe vacho tinozovaona ungonzwa kuti vakuzoita hondo vakuita se. So vamwe vakadaro, so ini ndinombovamisa ndotaura kuti no, kana vakuona kuti wabhuru iwo chimboita zvatakakudzidzisa iwe chirega kusvibisa zita rangu kuti iwe ndio uri kuzviwana kubva kwandiri. So vanhu vakadaro so hatikwanisi kushanda navo munzvimbo kana muacademy yedu yekuti vanouya kuzotora zvidzidzo zvekuti vazoende kundoita bhuli kunzo. Ngatitaurei panhau yeutano. Munoita matraining enyu
munhu achimukutrainwa kana kuti apedza hazvina here zvazvinokanganisa? Hamuna here vamwe vamunotombonzwa kuti uyu ari patraining akazokanganisika zvakati, kana kuti zvinotobatsira utano? aiwa kuna kana zvipingaidzo. Ndikakuudza kuti it's not a one day job. Zvinototora nguva refu, zvakatofanana newe mwana pakuzvarwa. Haangangozvarwi nhasi mangwana akutomuka akutomhanya, anotomhanya after gore nezvimwe. So ndikakuudzai pandiri panapa kuti ndikatasa kuverengerai makore andakadzidza mutambo uyu anogona kusvika about 15 or so years. Okay. Chidzidza mutambo uyu. Saka izvozvi mukada kumainaza 36 minus 15 munoona kuti ndandine makore mangani pakurarama? Handi 16 ndizvo. Handi munozviona mai. Saka ipapapo ndo pamunonyatsa kuona kuti hazvisi nyore, hapana njodzi yakanyanya nekuda kwekuti kudzidza kwatetichita bijana kwete zvekuforce rekedza. Kana kustretcha kwacho hatingobati munhu ngobva tato dabura munhu. Todzika naye bichana nhasi mangwara 2-3 months 4 months ya munhu achidini. Ngati uye pana baba sezvandakaita izvi ndinokwanisa kutraineka here? Zvakanaka, mukazvipa nguva yenyu chaizvo munotraina kunyange ma60 years, ari above 60 years chaizvo munotraina. Mukazvipa nguva yenyu, chinoitika ndechekuti muri kuona kuti zvamuri izvozvo mwiri wenyu pakufamba pakukura kwamune muchita unenge uchiita uchidzoredzana, kunyange dzinyari tsinga dzichiita dzichikombama. So pamunotanga kuda kuzodzidza mutambo uyu, padzedza kutanga kuda kustretcha dziya, ndo patiri kutaura kuti vamwe vanoona sekunge zvinorwadza. Haisi nyaya kurwadza, but tsinga dziya dzedza kutanga kudhonza nemakumbo anenge akuita kakurema nekuti anenge asina kuzvijaira. Makazvinonokera plus unenge usina kuzvijaira, asi zvinongorwadza kwenguva pfupi. Zvinozova zvazotokunakidza, kungangoshingira nguva pfupi iyoyo zvinotozokunakidza mberi kwacho. So inyaya yekuti kutozoona ndakutoswatura makumbo kuti makutoswatura chete zvokuti semi 3 months mukatora nguva yenyu muchinyatsa kuseshena, mune munotovhundutsa vanhu kuti ko zvakazotanga sei. Wonderful. Maita zvakanaka. Right, kune vanoda kukubatai vanokubatai papi? Munobatika sei? Pamafoni, masocial media platforms? Sekutanga pandikabatika ndobatika paFacebook. Ndine Facebook account, mukasearcha inonzi Herbert Laughter Cassava. Munondiona ipapo. Then paWhatsApp munobata pa cell phone number dzangu dzinoti 0771 343 562. Then dzimwe dzacho dzinoti 0718 46 5956. Then patinowanika isusu tinowanikwa munzvimbo yeOdds, tinotraina panonzi pamuchingami, muOdds location kana kuti muOdds township. Ndo patinowanikwa tiri papo, so that vanenge vachida kutibatsira, vanenge vachida kutivhizitira, vanenge vachida kutibatsira izvozvi like nevana vechidiki. Vamwe vacho pavanoita sparring paya pavanozorowana pasingapo. Saka teti kuda mahead gear, maprotective clothes anonge achizozvidzivirira kuti varege kuzonyanya kudini kukuwadzana. Thank you very much. Ndo zvinhu zvimwe zvandakanganwa kubvunza kuti munoshandisa chii nechii kuitira pamwe vanhu izvo zviri pamwe vakatotarisa video anogona kuda kutonge kusponsor inazvo, nokuti you never know. Video iri harioneki muZimbabwe chete, inogona kuonekwa nevamwe vanhu vari kune dzimwe nyika dzekuti zvinhu izvozvo pamwe zvinotooneka at very cheap than kwatiri. So zvinhu zvakaita sezvipi nezvipi zvamunonyanya kushandisa imimi? Zvinhu zvatinonyanya kushandisa zvakati wandei zvazvo, asi mostly kunyanya kuvana tetu uchida kutovapfeka mahead gear ekuvhara kumeso kuitira kuti vachiwana vadini vasakuwadzane kumeso. Then nema bib mamwe ayari onini ane staff aya kuti paanokikana inga padumbu front stopping kick kana paanopunch varege kukwadzana zvakanyanya pai mudumbu. Then ma punch bags, then nema stretch band nezvimwe zvakangodaro zvatoshandisa kumartial arts. Ndo zvizhinji zvatinongada kuti zvikamwe zviripo zvikwanisiro vana vanonyatsa kushanda nemazvo uye vanodzidza nechido zvisingaiti. Thank you very much. Tinotenda nenguva yamatipa. Tinotenda iyo ndakashanda nekuwaniswa.
All right. Thank you. kufundisa vanhu vanhu vanofundukaka